Chadoka Albert. Ndimi takamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuisa Mukoko Wenyuchi panzvimbo yemakuva mubhuku. Yanebodza kuti pane maridari inodzokora. Nyaya ndeyekuisa Mukoko Wenyuchi panzvimbo yemakuva mubhuku. Taura izvozvo naSabhuku seka tichitaura kuna Chadoka Albert. Iwe wakambodaidzwa ungari ukasauya Pendisina kuya. Wakambodaidzwa wanidi last year. Not last week. Last week. First time you are got some nyako ikatongwa ikazoenda kuexecution. Andina kuona ngechikonzero chetsama iyi. Vanhu vadaidzwa nedare votaura kuti hakuna traditional leadership. Iwewe pane nyika here muno muZimbabwe yanga isina umambo? Aiwa, ndozvataura kuti nekuti iwe ndowamhanya mboka. Pane nyika here isina umambo muno muZimbabwe? Ndiye wakati tsamba idzi musaenda kudare. Vanhu vatorerwa kuti zvinhu ndiye anga aripo. Wangasipo. Wakati unotaura ndatorerwa manje ndiye iwacho. Wakazoenda ku? Takaenda. Akati torai vanhu matano. Api? Matsamba ese akasiya akautora mombe. Aripo kwatiye. Tikaenda kumapurisa. Ndiye anotonga here kuti ndiye zvinoreva chii? Wakataura kuti area yemukugara haichandaisema kuchena. Ndiye yakamboisa ishe here pana ndiye yakamboisa ishe here. Asi ndozvakataura akatipe tsamba akati musaenda. Ndozvandinotaura kuti ndiye pane correspondence here yakazomboti watongwa ndiye akataura kuti aiwa usatongwe iwozvo zvako zvatongwa. Pendikutaura ngepekuti wakati handi kumakosi unoenda kumakosi. You don't go kuna DA. Nekuti DA watongwa iwewe. Wakazoenda here ukati DA ndatongwa ndoita sei? Takaenda. Akati chii? Akatienda kumatare. Akatienda kumatare. Zvichireva kuti nyaya dzinotongwa dzemakosi dzinoenda kumachii? Dzinoenda kumatare. Hauregeri kuenda kudare. Kana wadaidzwa hauregeri kuenda kudare. Mutori unogavhena resettlement wacho uri papi? Unotaura kuti hakuna mambo. Tsamba yaakatipa iyo. Tsamba yaakatipa iyo. Ndiye akataura kuti musaenda. Ine mutemo upi tsamba iyo? Chipepa. Saka iwewe wadaidzwa nedare unongoenda une munhu wese. Handidare ndora kudaidza. Unoenda kakudanira kwacho. Ungadai kana dai wakauya netsamba musi wacho wakanga wadaidzwa nedare kuti raiti aiwa mandidaidza asi ndaudze tsamba iyi yananzi handingauyi kuikukota. Handizvozoita munhu akangwara. Saka ivo pavo wakagara atotaura kuti musaenda. Kana iwo akatipawo tsamba dzacho. Ndozvatinotaura kuti akakuti usaende padiwo wakauya ukatorerwa zvinhu. Wadzina DA usaende. Iwewe nechitsamba chako chocho wauya ukatorerwa zvinhu. Mukuru ndiani manje? Mukuru hake watore zviro. Ndiye mukuru. Saka iwewe wapuwa tsamba wakadi kuuya une mukuru kuti aiwa ndapuwawo chitsamba nemumwe munhu ichi chinoreve chii? Musanditonge pandapuwawo chii? Tsamba iyi. Andozvoenda munhu akangwara. Ndiye tsamba ya DA. DA anobva kumusha kwake unokuziya.
Saka munomu kwaunogara inyika yani ati inyika yani kubvunza iwewe hatiri kutaura zvake pfungwa dzake iye tiri kubvunza iwewe kuti inyika yani ziva kwako iwewe zvekunoziva mazire ndinoita nematauro zvinoitwa anoti hamusati mwane madzasha ichiri nyika izvimbe kutonga ngegavhmendi 7 committee members tipo tsamba inotaura kuti 7 committee inotonga tipeka iwewe tipe tsamba uyu ari kutaura zvaari kutaura iwe tipe tsamba hwaro racho rinotaura kuti 7 committee member ndo inokutonga inoti 7 committee member anotonga tora kopi ye7 committee member kuti inoti chii handiri padii handiri zvakadai zvakadozvaugara wakagadzira ndorunguzwa matatu atiratidzi composition yecommittee of 7 kuti yakamira sei yakaiswa mumaresettlement area imo iwe wakabva kukuti musha saka kubocha hakuna madzimambo mushuya uku makauya kuno kwamakauya kuchinzi ibocha ikoko ibocha ibocha hati ibocha here iwewe because uri munhu wemuzimbabwe you should know kuti ndorino rainzi bocha here nhau iripo anozvati pane nhau yeboundary issue hakusati papase kuti anokutaurira togoti zviro zvisapase chiiko nyingi yanga iri yamarange here zvipesipesi aipo babatizozile saka katozvakuona kuti wapuhwa iwewe samona unoenda kakuri munhu ako werenga committee of 7 unorenga wega uawerenga kuti inotaura kuti chairman utaure inoti chairman committee of 7 structure chairman traditional representative handiti handokumbosere committee of 7 there should be traditional representative. Handikuda kuti zvakazi kune committee of 7 saka hurumende yoisa muresettlement there should be a chairman of committee of 7. That committee of 7 anovanga ari chairman anovanga ari traditional representative zvinoreve chii saka ndiye wacho ndiwo kuti shaisho zvandikubvunza kaiwewo kuti wataurwa nadiye wako kuti hanzi inotokwa necommittee of 7 iyo committee of 7 yatakupa iri kuti chii werenga hausati wawerenga werenga traditional representative handi ndiye anovanga ari chii committee members ndo zvastructure yacho ati anovanga ari mutungamiri anovanga ari chii mumiriri wechi wetraditional leadership mukomiti yacho composition yacho iyo eka ndiye chairman wacho kana chairman asina traditional asana madzimambo iwewe chimuzvibvunza kuti muchino zvei padhuze nemakuva unodya anhu aiwa sasa tichapinda munyaya but tiri kuunza tsamba yaataura iri kutaura kuti satotongwa necommittee of 7 iyo committee of 7 yanyorona kuti anovanga ari chii chairman achitonga muimomo anovanga ari chii
abva kuna mambo. Alright. Saka kopi hiyo inaitwa vikumbiro wangu. Zokupa unopa mabara nano ono futuko. Kurupi ngomosha yoga singazi kupa chitu. Wakaya kabisa $20 yekuti wakaregera kuuya wadaizvere dani. Ukopi. Unza kupia mtu anokupa wapitapedza matare. Unopuwa ramabhara pamwe iwani kopi yasara ikabuda ndokuzvazoiva. Visa $20 yekuti wakaregera kuuya wadaidzwa tichipinde munyaya yake. Ndadaidzwa kudara. Zvegura mramba. Handina kuuya ndakazvigadzira. Ndakanga kugadzirira dare because takatouya musi wa16. Takanga takazi pemuri kuende kudaro hamufaniri kubhadhara. Saka tazosvike panapa zvikazi bhadharai mari yedare $20. Saka tanga tabva tisina. Mhosva yako ka yekusaya kudare wadaidzwa redare inonzwa sei? Inonzi wakadaidzwa redare wonofurirwa neumwe munhu okufurira kuti usaende okupa chitsamba kuti usaende. Iwe wadaidzwa rechi redare. Saka zviri kuita mbiri handabhadhara $20. Nhasi yekutongwa nhasi yawazouya asi yekusauya musi wacho ndo yatiri kutaura kuti tikaitonga nekuti reason yako isinoti valid yekusauya kudare wadaidzwa nedare. Saka iyi yandabhadhara ndiri kutongwa nhasi. Sasa tombotoka. Sata kutonga. Saka ndauya ndisina kuigadzirira. Saka unekukwere $20 chedare unoungarira. Anongada kunongosva. Unoungarira. Ngai ipapo pasina kuuya takataura kuti anomabvisa chekusauya kudare. Mbudzi nadzo. Saka mbudzi idzodzo dzinoita stand nekuti wakaregera kuuya kudare wadaidzwa nechi nedare wafurirwa nemunhu nekuti akudaidza nedare ungadai wakauya kudare kana dai wakapuwa zvimadhokumenti izvo waiuya nazvo zvimadhokumenti kudare kwawadaidzwa. Dare roona kuti une kozi here kana kuti hauna kozi. Saka mbudzi nadzo idzodzo dzikusaka kudare nekuti reason yako is not valid. Nekuti unongoteerera munhu wese wese wadaidzwa nedare unongoteerera munhu wese wese anongouya kuti vashakwa musaende kudare chitsamba ichi wototora chitsamba ichocho woregera kuenda kudare. Saka wakadheerera dare kushora dare kurusa wataurirwa naDA haatongi hakuna dzidzo vakakunzi izvozvizvi madistrict development coordinators nekuti akaona kuti maDA akanga akutoka madare achiti ndodzi administrator haachanzi maDA varonzi chii DDC zvichiro chi district development coordinator. Hapana pane pekutonga ida mazuva zvawe pane pekutonga ipapo pekutonga hapo hapasina. Saka iwe unoti watodaidzwa nedare woenda kune munhu asingatongi anokuadvaisa chii? nhau yako yaitisimbira ngekuti kune boundary issue. Jakati wadaidzwa nedare dare ndo rakudaidza DA haatongi. Urupanzwisisa ukapanzwisisa ipapo DA haatongi anoita zvedevelopment haana mhosva yaanodii yaanotonga. And anotaura iwe kuti ikoko kunotongwa nechi necommittee of saving. Committee of saving yacho inoumbwa sei muvillage? Panenge paine anenge ari chairman anenge ari mumiririri wamambo. Saka kana paine mumiriri wamambo
nzvimbo yakagozonzi haina mambo. Asi kungoti nhau yake inotaura kuti boundary issue. Hazvinei newe izvo hazvisi zvavo zvemaboundary issue. Iwe zvako ndezvekutongeka chii. Uri mambo. Ndiye anogadzira boundary. Ndi mambo. Ndi president. Waitaura kuti kana boundary issue ichinge yazopasa. Iwe zviri kuudza zviri kutaurwa nematare. Iwe uri kuenda kuna DA. Izvi tokutaura kuti DDC haatoki. Saka hurumende yakaisa iyo resettlement inofanira kunge ine mutungamiri wamambo inopenga here. Saka anopenga ndianipa. Right. Mbudzi nhatu idzodzo dzinoramba dziri chii kuti uziye kuti COVID-7 inani wadaizwa naMambo unoenda kuna mambo wotongeka. Kana usina kugutsikana unoenda ku next court inobvumirwa nechii nemutemo. Anditi usina kugutsikana unosvikokwira nawo makosi emutemo emuno muZimbabwe. Right. Nhau yako takupinda munhau yako urimei nhau yake chipinde. Nyaya ndeyekuisa mikoko yenyuchi panzvimbo yemakuva eMukoko. Yani nguo dzako chitopane maringe. Taura naSabhuku kuti zvakafamba sei. Sorry, man. Takagara pasi 7 committee members. Wazowashayika mukadzi wavo. Tikati oigawani kupi kuno kumusoro kuno. Sikati ngatigini pachizeresi. Tikati pakanaka. Mangwani makuseni takandotangisa kutara kuwana mukadzi wavo. Vanhu vakachera kusvika pahalfway. Vanhu vasvika mukadzi wani wangu. Wasvika pahalfway. Izvi takavadzatangisa kubuda. Kwakuromona. Vanhu vakutiza. Manje zake inapa ndakaponera ishe. Unobuda dini yapiputsa. Ishe ukoso. Vatautaura nyaya chese. Yanzi zvino hapana chekuita. Hapana chidzerere munda pamuyadzi mako muno. Ikachiri. Zvikanzi alright chikodza mukadzi wako. Right, hakuna kupera 2 weeks washaya mumwe mvanhu akaita zvekufa nedoro. Panisnova. Wanoenda kumakuva wosvika ikoko. Mukoko chipo. Vanodzoka woitauri. Asi ndataura naye akati yendochi ndakadini? Ndakapisa. Mai wacho mvana yakabva ashaka. Yani navanhu zvinhu atingatichenda kune Mukoko. Takuiga apekajachi mwana yedu. Ndonyama mira yake. Vanhu vangoigwa mudzimba. Vausake Wenyuchi. Kutaura chokwadi chiripo ngechekuti uyu murume weSabhuku Changani uri kundishungurudza. Pakafe mukadzi wake, hirosi yedu yanga iri musikuru yake yechikoro. Patakadongoike mukadzi wake, head wechikoro akati hazvichaiti kuti muchaigane muna muchikoro. Tsvagaiwo hirosi yenyu kunzewo. Right. Musi wacho makuseni, anhu pauchitanga utsvage hirosi. Pakasvike pachidzere pane mukoko wangu une 15 years uripo pachidzereko pa. Iye urikobva ati panapa. Ndiyo panapa. Pachidzere pasina makuva pasina chinyi. Mukoko ngonga wagara uripo 15 years pachidzereko. Iye pakuti panapa. Kwabva andidaidza akati chadoka. Ndisere mukoko wako ndoda kuike mukadzi wangu panapa nhasi. Zuva riripo zuva ratokwira kudai. Ma 8 kuti anhu akatendera itsvake chidzere obva anditi
bvise mukoko wako ndode kuike mukadzi wangu asi panapa. Ndikati hatichakwanisi kubvisa zuva rakuda kudai ndinobvisa semukoko. Akati ndakutaurira. Right, zvakare izvi iye wakabva atotare guva 3 meters kubve pane guva kuende pane muti une mukoko pachidzero. Anhu akati aiwa hazviiti pakuti muike munhu panapa pachidzera pane mukoko madini kutsvake zvimweni zvidzero. Akati panapa ngoti ndakutaurira. For sure guva rakabva tatokucherwa mukoko uri mudengo anditaurira musi wacho kwete chizuru chacho. Right. Anhu akutsera anoenda echiwanda kamakusena achibve kudzimazuva echiuye panzvimbo kuzoti dzakwende kuma9 nguva rakutodzika kudai midzi yanga yakutemwa yanga yakusvike mugombo mumwe yanga yakabatana nemutowo ndiyo yakazokonzera kuti miti dzitangodi dzitange kubuda kobva dzatange kubuda mishi kobva dzarumana anhu kobva atisa anhu makubvapa. Ndamutaura ndichiti hazviiti pakutsere guva apa nyuchi dziri mudenga manditaurira nhasi zuva radai handikwanisi kuubvisa nomukoko uyu nepaane zuva. Saka uri kundishungurudza murumo nekuti nguva yataitsvage zvidzere takatosiye zvimwe zvidzere zvisina mikokoba changamiri, kusiye zvimwe zvidzere zvisina neiba pamunomanikidzira kuti todokwana kuise pane mukoko wachadoka kunditsvakire hosha kuda kutorese ng'ondo dzavo. Kuti mombe dzangu dzati dzatorwa here iwe wataurirwa kunzi rai ndopabvumira handisabhuku watati ndo wabvumira sekomiti kuti aiwa tinoda kuisa apa ndikanditi saizve nekomiti wakati iwo mukadzi wavo wakabva wazoti aiwa ndobva wandoita pasai wakachizokuda kuti chibvisa ndopatoda kuigira chiwa. Zvakaitika ndezvekuti musi wacho taidza musi wacho anyuchi dharumana saka vakatokuye soko rekuti ndanga ndakutaurira kuti semukoko ndode kuendese paMambo. For sure hazvina kuite madhaisi ndakabva ndazvona samuna rabharawe rekutaura kuti wakaise mukoko pamakuva. Inini changamira handina kuise mukoko pamakuva asi kuti iye uyu ndiye akauya pachuru pane mukoko kude kuise guva handina kuise mukoko pamakuva changamira. Aiwa inoudza here sabhuku atoti yake mukadzi wake yapera ndokuti aiwa chibvisa mukoko ndopanzi nevanhu village ndopaonekwa kuti pakanaka kuti vanhu vavigirwe ipapo. Samoni ranga ratouya changamira pakandori vanhu vakabvaroro une mhosva ndode kuendese paMambo. Samoni rakabva rauya rekuti warumisana nenyuchi azonza Samoni andito azonza Samoni iwe kuti Samoni rakawaini Samoni rakauya pamunhu wechipiri uyu kebhasi ndipo ndakazoafa ndipo ndakamutaurira ndiyo mukoko wako uchipo here zvikanzi hapasisini awechipiri vanhu vachienda unovati vacherwa vakasvika mukoko uri makanga mandipe Samoni rekuti akaise mukoko pamakuva handina kuise mukoko pamakuva ndo Samoni remii ndakaise mukoko pamakuva ngatiwirirane. Inini ndakakutaurirai kuti izvo vanhu vakanzi nevhileji akuiga nokuti musikuru hamuchadini hamuchatendera tikawirirana tese nevhileji vanga vasina heroes. Chibvisa mukoko wako chibvisa mukoko wako mangwana makuseni vanhu vachava kuzotara guva pana vemudzimai wavo zvondikutaura chokwadi. Ai changamira ndinotofungirise kuti I prefer kuti ndibvise mari yangu kuti tiende panzvimbo hapana makuva hapana chinyi. Iye uyu ndio akatouya kuda kuige munhu pamukoko hapana makuva aripo hapana chinyi. vari kutaura iwo kuti village yakawirirana right chami nditina chami rumwe masuko wakanga ari pakomiti tibatsirewo zvavo une witness
kana uine witness tinoipa ngaiuye witness yacho uya pamberi nokuti kana uri kuwitnessa tikunzwe ende iwe chairman tikataura nhema nawo muno mudare hamutaurwi zvii ukabva wapurirwa uko nawo inokubata yakubata unondotorwa zvinhu nekuti zvazoitati uya papa unotaura chokwadi chezvinhu zvakadii zvaitikira zvakaita whether its good or bad witness unotaura chii chokwadi ukataura nhema woita mislead judgment then tine way yokuona kuti chokwadi nemhema munodzanisa tutsirai kufa kwatenzi tutsirai kufa kwatenzi tutsirai kufa kwatenzi pamusoro ishanganira ini mazivire ndirete nyaya iyi mudzimai wamuseka nyaya yakatanga ari manheru tichiti nekomiti yechikoro bona zvaita dambudziko iro stedi iri mukatu toita sei ndikanzi musikuru yadhi hamuchaiti zvemusikachaiti munotsvake panzvimbo dziripo dzichakawanda wamuseka wakabate foni wakakufonerai wakati hakuna zvakadaro vazvakufonera chitumakona ndikati asi honaiwoka zvinozolemera vana vechikoro mukati moni kana pachine nzvimbo dzakadai ngatiende pane chii titsvake pane imweni nzvimbo ende kudhuze kugomo kutorinei nematombo akadini akawanda akazoguma akati haona tizofume kotarisa mangwana acho kwaitifanika sekuri kunaya nayo takabva taenda ndotombati kachani pachidzere ichi zvikazi ichazviti pangatikwiroko ndikati asi pane kuti chimwe chidzere chiri pamusoro chitori neguwa chisiri kure nemukupuu uri kutaura Mukoko zvikazi kuitiba ngatinanga apa kwakubvaendeko ndikazi hapana pakabhama kazvikazi saiti rino iri apa pakanaka ini rangu rinozoiswa apa Mukoko yaongorira ndikati alright kana muri mazvibhomera asi ichizi ini ndakambobakangwa iya nezvigubhu yakawanda ndinodziziya michi michadzi ndinoiziva muri kuti kuri kunaya sikukangobude kazuva dzichabuda dzechirumani ndikazi kurunaya dzibudi ini kwabva mundatodi ndikati andopadoti munhu akadi aise munhu wake michi dzakabva dzadii akasenza ndakasenza gwara ranga rakutokwara pakutozika pachape pange zvitina kuzadzire bokisi rekudati ndo pakatambe ndichikutanga unguye ngoti wane chiti uye chidarika tozoona name newana iye ndakatopinda mumasanzo akanga aripo ndo chakatotiponeswa dzisatiko nicho dzese kwapinda akazosungepo kwabvona mhanye kupinde kuona kwabvotazodzoka ndo pakasvika umwe mudhara unonzi mudharamba wangabharita kuti paiyaneso mudhara ino wakaite chiundi chekuti anochidzangoti endese kuti ione Mukoko yake tikati unonga anoziyana rake neinenyuchi wakabva apinda kwautange kuchera ari kuchera oda ndichi dzakabhatira kwabvasa mubata ayina ndio wakanga azotode kuende kumariro ndidzo kwakatodini zvake vanhu vachizo kwakwende komesere moto chiwonini kuti kwando pakazi tizenyuchidziya azizokudisuka mugombapo ndo mazire nditi nechanganira achitaurwa iye mataura penyu panoziya kuti apa tirisaiti iyo ndiye sabhuku ndiye ari mukomiti ndo nzvimbo yatingati vanhu vadi vawekera chibvisa mikoko yako kuita kuti vanhu vachidi vachiigirwa iye ndokuramba dambudziko riri kuitika changamiri ngerekuda izvi umwe naumwe akangofunga ndode kuita sabhuku unoda ndiri sabhuku saka hakuna munhu uri kuteri kuti kuna sabhuku aungadai kuri kuti pechiuye munhu unoti uyu wandiye wasabhuku zvaizwisisika ngekuti mazire etinoita musika kupinde kutaiganzi akauya chigare pamukorona agara takangozwa kuti ndisabhuku muno kuti tizive kuti abvake papi hatichadini haticharisi ende zvekuti akaziva musi waitaurire uyu kuti wobvise Mukoko wako musi waitaitode kutoisepo guwa akatondo zvaangopindura kuti Mukoko auitiba kuti ndibvise uyu ngekuti nyuchi dzinongoruma rusiri ngoti nyuchi yako fyakazi ikabvise Mukoko ipapo inobva yaita mazuva rachero nyuchi inototamirwa manheru woise musati Mukoko wacho wochitakura nemukoko wacho ende koturike pamwe
vagare vanoshaira naSabhuku havazivi kuna maSabhuku havazivi akafana kuti apaiwa zvakati ndiSabhuku saka vane uSabhuku wavavo saka vakazibvisa Mukoko uyu Sabhuku vanhu vakakodzera kusva makuva magirevhati vanaka vakapikisana naye saka nhasi munovatonga sei vari vanhu againstesinyauze musoro watanga wenyaya unonga wazvidza nditi wekomiti pasina Sabhuku vachiwana vangakuramba Sabhuku kachangamire inyaya yedu daikanzi inyaya yakatombondisawo muchitokisi iwarumwe ivavo saka ndafanira ndabva kukoto kuti gaindimhanyire ndoenda ndamhanyirawo kuti ndibatsire dare. Dambudziko riko nderekuti havasi kurekognaiza Sabhuku waMambo Makoni. Ivo vanoti vari kwaMarange. Ndonhamu iripo yekuti kana mukatarisa mapepa zangu endiri kunetsana nawo, wakatoenda kuna DA kwaMutare wakaita sei zvese izvozvo kuti tiriwo kwaMarange. Wakatsigirwa nemapepa DA kudhara yatakamboenda tese mambo tichindopikisana naye mukuru kunzi ndiye Minister weState, Secretary weMinistry of State. Dambudziko riripo chairo nderekuti hapana nyaya iri kunetsana, ndinyaya yekuti wari kuti hatingakwanisi kutaurirwa nemunhu wekwaMakoni uyu. Akuri kunzi akauya wekwaMarange akavataurira kuti bvisa Mukoko, kutaura kwatiri kuita kuno kwavakabvisa. Ndozvauya vatouya netsamba yekuti hakuna maSabhuku, hakuna chii zvese izvo. Saka nyaya yavo yaenda watorerwa zvinhu, ivo vanofunga kana yavo isati yapinda ichatopinda, vane yavo yekupinda. Watorerwa zvinhu, wakaita zvavakaita, wakadzikana vakazoenda kupolisi kunosungisa inini. Tikaenda kupolisi sondo rapera iri, polisi yepaodzi ichida kuti inini ndidzoke kunokumba. Varume vakati aiwa uyu ndatoenda kwaMutare aende kunoitwa zvaanoita kwaMutare, handizivo mafambisiro avaita. Zviri zvangu zvekuda kusungwa kwangu hangu izvo hatini inazvo padarinei. Asi chiripo chaicho chokwadi changanire ndechekuti havasi kukwanisa kuti varecognaize kuti nzvimbo iyo ndeye kwaMakoni, inofanirwa kuwana Sabhuku kwaMakoni naishe wekwaMakoni. Avo havana kuzvigadza uSabhuku, wakagadzwa nakadiriri anova muridzi wenzvimbo. Kadiriri ndizvo anova ishe waikoko. Saka avo havana ishe wavo. Kana ndisiri mistaken, pakati pavo ipapa panofanirwa paina Sabhuku kwaMarange. Kana ndisiri mistaken, kana kuti wane wavo vanoziva kuti uyu ndiye Sabhuku vanoteerera. Patakaenda kuexecution yababa, takataita kutozoti watora kugadheni watoramba wakazouya kumba, tikawirirana zvakanaka nakafana. Takatozoshamiswa patakazoenda kune wawa, ndo pakazouya nyonga kuvava. I think ndo team leader wacho vanouya nevanhu vachizofonera mapurisa, malawyers kupi. Ndangoti ndiise pachena kudare kuti dambudziko riripo harisi reMukoko kana kuti rei. Vanhu ava vari kusvoora umambo neutungamiri hweumambo hweMakoni huri kupi? Yakaramba koti nesore komiti of7 nhasi chayake yakaramba namatarire akutonga bheki kana masivho akati tinoziva kuti kuna ishe, kuna Sabhuku, kuna Mambo, kuna ishe, kuna Mambo.
Saka imini ndikuda kuziva kuti committee of 7 munopa land pai kana kuti munotungamira pai. Politically yes. Tinayo judgment iri kubuda mangwana ndikutaridze. But ya what about mind noise? Tedu zvakunetsa maSabhuku mwana ngwe ndi Sabhuku nesiko Sabhuku zita kabva kupaka uchinedzwa kuziva kuti zvimaSabhuku zviri. Chechipiri wakanzi kuchikoro kwaane wana chekeza kupinda mufenzi yechikoro chakakuwa chaenda kunotsvaga peni wakaenda wese pachidzere chekutanga wakati aiwa chidzere chechipiri wakati aiwa pane chechitatu ndozvokuti muri mese wakasiya wamaka pauda kuisa mukadzi wavo mamuri mese maziva kuti inzvimbo yemakuva takuchena manje patsika zedu kana panhu pakuiswa guwa aine Mukoko chakakosha chiguwa kuti Mukoko yatonzvimbo yewaini ndokunotanga maSabhuku ikoko chibvisai zvese zvisingadi kumakuva kune mitemo iyo zvamunoziva chibvisai Mukoko Sabhuku haana kutaura zvakanyanya bande kuti mukadzi wake ngozi pamwe atasvika nguva kana nechii but chibvisa Mukoko wako pano yanzvimbo yemakuva pasatomboti pamboonegwa remukadzi kuti pakazochinja uyu akataura kuti bvisa kubva pazofa mumwe wakuye futi panzvimbo yayanzi ngeyemakuva yatonzvimbo yemakuva wakuchera futi wanoruma futi ko uyu haana kubvisa ipo kwako hapana kuzocherwa futi pakaonekwa apa ndasimudza ngati pamusoro changamire kuti varume ava vauye kudare futa wakauya panapa mushure mekuitirwa exhibition tikataurirana kuti varume imi muri kuti imimi hamuna kusevhwa zviripo itai decision muuye mudzoke padare pana havana kunditeerera kusvikira nyaya yatutudzwa yaiswa kukoti kuti wauye panapa nemajasiri takawadzosa nemajasiri tawadzosa chakadii kuti wadzoke pano padare paMambo kukoti zvazvatukuwa zvatavataura tokutanga kuti kana wadaidza nekoti unotoenda kukoti koti yodi yepamusoro ndoine ruramiro ndiye pakutongwa pane zvaakakuitira here tinoona kuti hapana chaakaiwaitira ndiyeyo anotaura kuti committee of 7 yacho todaidza constitution yacho yepamusoro committee of 7 inotaura iyo kuti chairman anobanga ari mumiriri waMambo izvo zvemadispute zvamuri kutotaura izvo hazvinei nemuruwana hauno mwana hauendi kunotaura kuti mai mune chikoma kana kuti hazvisiri zvako chikomba chamai ndibaba ukandochidisturba unotanga botso saka munobatwa nemhosva yekuti wakaramba zvakange zviri kutaura Sabhuku wakataura kuti nzvimbo iyo yanzvimbo yekuita makuva vapera chiitai mugadzire havana kukutonga musi watanga kupa mukadzi wavo watozoti maSabhuku after waona kuti hausi kuda kubvisa ndokwazoenda kundotaura maSabhuku nekuti uri kuramba uramutenda pamusoro chanamira nekutaura ungadai zvichive kugadzirisika kana zvichiona sopakushoti zvakagera pakadai zvinoteedzeka hakuna munhu urangobvira munyika asi kana zvakadai ndataura kuti akauya chigare pamwana auya chigare pamwana apa akangobvaiwo muchinda hazvinei zvauri kutaura izvo nekuti wadaidzwa sati yakudaidza watadza kuzvinzwirira ungadai vakauya kuna Mambo wakataura kuti aiwa Mambo musi wacho wekutanga pawakadaidzwa wakataura kuti aiwa zviro zvedu zvakamira zvakati hatina toita sei haripo wakupinda Mambo wokufundisa but noti kuti unoramba kuuya kutongwa wakadaidzwa naMambo inini Mambo ndakudaidza inini ndakudaidza saSabhuku ndakudaidza saSabhuku here ndiri Sabhuku here inini
Changamire pamusoro. Pindura. Haura kuchipa musoro iyi. Kutonga nani kurwa basi kuti kupindura nekulinda kutuzana. Changamire. Nyaya ndiri kutaura ngeyekuti uyai mutauri. Aiwa. Tiziye tese. Izwa muchinda. Ndini ndakudaidza inini. Handiti. Oregera kuuya kwandiri ndakudaidza. Inini ndiri sabhuku here wauri kutaura kana uine problem naSabhuku. Pamusoro Changamire ndimukanira kushamwari wakutara wakuwambirwasva kuti mabasimuke kuya kuna wakudzisa uyu ndiSabhuku hakuna mazisa awo hakuna mahedimeni ranotungu. saka kugara hedimeni akakwenda hatina kumuona bazvino zvinedzwe pavillage level. saka uda kumuona pavillage level ndiye waSabhuku ndini ishe ndatuma ndiMambo. Izwa zvatiri kutaura muno hatitongi nyaya mbiri. Iwo wanga ine chichemo chingange chiri genuine handiti hachina kuipa chichemo chavo, asi akakudaidza ndini Mambo kuti uya kuno ndikutonge handiti ungadai wakauya kana wanga ine zvichemo ndakutonga wochitota kuti aiwa chimwe chichemo changu chandinacho Mambo ndechekuti toita way forward. Hati kana uchiti nini Mambo ndakudaidza woramba kuuya kwandakudaidza woenda kuna DA onokupa chipepa chekuti hautongi naMambo zvinoreve chii? Ndakambonzwa musoro Changamire. Ndakambonzwa umwe musikana wakabatwa nekuboshwa ane zvinodhaka. Nyika yacho yakaende koziswa. Handisi kuziva kuti amuseka akazisa were kwendino. Nyika yacho inozisa kuti abate munhu wako. Handisi kuziva kuti amuseka akazisa were kwendino. Kutaura chiro nekuti munhu akabatwa aine mbanje kuChina. China haitauri kudero. Inobudira newe wabatwa. Inoripote akadaro ndiani? Mutemopiwo. Rwakachitaurika manje masondo mekadarika. Mutemopi. Ndowakanga wachitaurika. Iwe tikuvhurire mumaWhatsApp vanhu vari kutongwa vaine mbanje kuingiredi kwachibva watongwa achidimburwa musoro iko. Asi nyika yacho haiziviswi. Inoziswa nani? Neiko. Hosha imhosva. Hauzvizii. Wakakunda kupiwa chikoro. jaya yakaita zviri yakanga ndiyo jaya mupara musakupi usaka nditaure kuna marange. Marange ane nyika mamakoni. Marange ane nyika mamakoni. Esu tiri kuona tizi marange. Tiri kuona ya marange. Mabepo ndo zviri kuti tauri. tsamba indima yanaye amarochinja nyaya tsamba indima yanaye saka isusu ndakukutonga manje kuti uzive kuti nyika neyamakoni. So dzatochizoenda kuna marange kuti ndakatopa nani? Iwewe ndio unaenda kuna marange kuti ndakatopa nani? Iwewe zvakare witness yako ndo zvairi kutaura kuti isusu tinwa marange hatitongi nani naMakoni. Saka titaura kukutonga manje kuti uzive kuti nyika ndeyani? NeMakoni. Wochenda kundotaura namarange kuti Makoni akandidii? Akanditonga. Kana unadiye unoti Makoni akandidii? Akanditonga. Wakanga uchiti unofana kutorwa mombe kaniyo? akatora nhatu. Naizvozvo nenhau yekutaura kuti one wakaramba kuteera zvataurwa nani naSabhuku uchiti uri kwamarange. Izvozvo mombe dzinofana kubvisa nekuti vashora futi Sabhuku wangu ini Makoni mombe wari inofana kuya kwaMambo Makoni. Yechitatu mombe yechitatu ndeyekutaura kuti wandituka nhasi kuti nyika ndeyamarange iri yaMakoni. Saka mhosva dzako idzodzo kutituka kuti nyika ndeyamarange iri nyika yaMakoni nemadzitateguru ako. Saka mombe nhatu kozoti mbudzi nhatu dzavasina kuuya
kudare uchitaura kuti hauendi kunyi kunotongwa namakoni. Nitsanga yanga. Okay, tapedza ni mishingwa ule. Next one. Ichiboriyo baba. Ngomoti takenga mashure. Taropedza kutonga. Hatichadzokeri kunyika iro samoni ramuseka iro rekuti chadoko akaise Mukoko pamakona irava samoni refeki. Samoni ravo raakatanga kuti sunga riri panapa iri raakandaidza gorapirapi takutoka nhau yanhasi yegorapera tatibvisa kana waine chichemo bvisa kudzinhatu dzawakaregera kuuya kudare. So ngatiti kutenge ndende nekuti chikonzero wanga usina chikonzero chekusauya kudare asi uri nhini yakandofurirwa. Next.